So yeah, DJ Holly, who is next? At Satapedza tutakuona kuti because vanhu ava zvinoitika ndezvekuti vanotaura zvakasiyana siyana. Let me try to add someone because tichingovabvunza something like this tozoona kuti anenge anyatsotipa mhinduro dzatagutsikana nadzo ndiani. You understand? Zvinenge zviri panzvimbo because you know munhu nemunhu anotaura achinakisa side rake, but at the end of the day tichida kunyatsoziva tikanyatsoona mhinduro dzatinogutsikana tozoti ningi uya azobatsirikana, ningi uya azoregerwa, because it's not that easy situation unoiziva Hollywood wakavharira uri mukati unenge uri a family man. At the end of the day murino unosafa life yekuZimbabwe my hand on mouth waibata. So we need people vanouya vachi nigirigina because chatoda kunzwisa isolution kuti iripo here. I mean, what's your take on that? Yeah, and this also kana tapedza zvese we can add Mukoma Jeff Judah and find out from his side kuti varutichi. Yes, that's true. Tinotovada zvekare kuti vange varipo. Let's see kuti ndiani achatanga kupika, because I'm trying to call, I think and try to add vanhu 3 masaidi evanhu vese venyaya akakosha anodiwa tinge tichinzwa. Let's see. Okay. Yes. Baba Chinogure is online. Same with Mr. President. Atopinda online. Okay, zvatoita manje kana anga ndichikumbirawo kuti mumbomuta microphones enyu tichingobvunzana mibvunzo iripo zvidiki hatisi kuda kunyanya kupedzera nguva. Kangokupai nguva yenyu then muhamandikirina. So Baba Chinogure ndokumbira mungomuta microphone ndo vatazokubvunzai wenyu mibvunzo. Then Mr. President muchipindura wenyu mibvunzo mukapedza tataenda pana Baba Chinogure. Right, I think my comrade ndamaisa pamute ndiana rufana utanga kuland then tova tango chimanya kawani maswera sei my comrade DJ Holly. Okay, isira tanga toti Mr. President vatange kune Mr. Nyatsimba Mutota vanga varipo pa ground vatombotaura nyaya zvazvipo pa ground, so we want to hear from him kuti vari kuti wakudini situation iripo because kurunzi kune vana vasungwa, kune macomrades asungwa, ticheta kuti vana because you know zvinokuitika, so nyatsosimbisa ko question yacho DJ Holly, but question iri ngoenda yakangodaro. Comrade Nyatsimba Mutota, maswera sei president kuri sei kwamuri ikoko munokwanisa ku-unmute zvenyu mic yenyu tokurukura. It's just a simple and straightforward interview. Hatisi kutora nguva yenyu yakawanda, tunangotaura nemi zvishoma shoma, saka vhurai zvenyu mic yenyu titaure. Comrade President, munokwanisa kuvhura here mic yenyu, muri kundinzwa here? I think we're having problems at school. Zwanana pa President Nyatsimba Mutota. Pa kumute. Chingova vhurira vaita unmute. And sikukwanisa from this end. It's only giving him. Mr. President, vamunoita tarisai pane kanhu kane shape yemicrophone karipo munokabaya ikako kana muri pa phone. I'm sure kanenge kari kudzipa phone DJ Holly. Mukatarisa pafoni penyu kanhu pakanzi mute up kane kakaisa kakross, so munobaya ikako mototanga kutotaura ipapo. Okay. Right. Yes, the stage is yours. Taurai sangana ni maZimbabweans vana vasungwa, vanhu vasungwa kunigirikini uko zvanga zvichiitika totodi because Commander Geza is saying vanhu vafana kubuda futi street kana vasati pa achieve kwa results anobatika results, you know, results akudiwa nevanhu. Over to you Mr. President Nyatsimba Mutota. Right. There is no reason yokusunga vana ivavo kunze kuti kana vanga vapara mhosva. Vana ava vanatsa vapara mhosva, kana titisa hatisadi munhu hatichamudi. Havana kupara mhosva, havana kupisa chinhu, havana wavarova, havana wavatuka. Saka vanogosungwa vachinzi vadini, tazvinzwawo kuno tikasusika naSterek. Ndandiri paground.
comrade, panga muri paground apa zvazvifamba sei, situation yanga yakamira sei? Pane vanga vachita noise here? Pane vanga vachipisa matai here? Pane vanga vachipwanya zvinhu zvevanhu here? Zvafamba sei apa? Titsanangurire tinzwewo side renyu. Hapana wanga vachipwanya zvinhu zvavanhu, hapana watuka munhu, hapana wapara mhosva. Ini zvemutemo ndozviziva, hapana wapara mhosva. Nyaya yacho ndeyekuti vati hatichadi munhu chete. Saka ndo nyaya yavasungirwa iyoyo chete, Yoga chete, kungokumba vana pasina kana mhosva yavapara. right? Ini ndine mubvunzo comrade, kana vaEmmerson dambudzo Mnangagwa dambudzo ratambudza vana veZimbabwe vachiziva kuti utungamiriri hwavo hwakanaka hauna pahwakashata, chii chiri kunetsa kuti vaise mapurisa agadhe, avaprotekte, avachengetedze ivo kana vachiziva kuti zvinhu zvavo zvakanaka? Hapana chingambovatyisa kuti vadaro. Masimba okudaro takanga tavapa, sezvo tavati president vakatetwa vakatoombekwa vachinzi president. Nyange zvazvo vakaita havo zvokupinda zvechisimba, mavhoti asina kukaundwa zvakanaka, procedure dzisina kutedzerwa zvakanaka. Vanozviziva. Ndataura wani kuti pataiva kuhondo tainzi magandanga. Ugandanga hwaibva pakuti aingokumba zvavanhu vasingadi nazvo, toimba zvimbo zvinoita zvinotidzira vanhu sechacho kuti gandanga rigederere rinovava, tichiridzira vanhu kusvika vati pane mbudzi nemwombe dzingorya. Nanhasi disease iyi haisati yabuda mumakomrades sesu. Ndo maitiro edu echigandanga-gandanga, vamwe vati vane nzara. Right. Comrade Kuland, pane zvamuda kusasa here, zvamuda kubvunza president apa? Ini ni mubvunzo ndikatanga kunyikila pamwe kuri kuna kudeka, but chandada kuziva panapa, what is the way forward now since vana vabatwa pari kudikinwa poitwa sei? Imimi Mr President semunhu anga ari paground ka vana havangobatwe kamuramba makanyarara, imimi semunhu anozivawo futi mutemo, what is the way forward now? The way forward, ndakambe ndataura zuro paya ndinhasi. Way forward ndekutoti vanoda kubatsirwa ivava. One, ndokuti revolution yedu isaonekwa sechinhu chakaita seriva kana kuti trap yokuti tinodana vanhu kuti uyatite vakati kana vasungwa ichitotiza. Handizvo. Tinobva kuti tivabatsire, including nemari dzamaloya nezvakadaro vana ivavo, kuti vafile kuti vanhu ivavo kuti vazivile kuti tine vamwe vedu. Pamusoro pezvo kuti zvinhu zvedu zvibudirire, nezvino ndakataura naKuland, ndichiti vanhu vanenge vachingotaura vachiti tine vanhu, asi vanhu pasina. Munhu ane vanhu ndichamisa. Ngatitaure naChamisa, akangokosora Chamisa nechikosoro chinotaridza kuti ndo zvatinoda kuti vanhu vauye. Vanhu vakanzwa kuti ndichamisa wakosora, hamufambwi muHarare, hakuna siti inofambwazve. Noda kuti Chamisa unenge ataura. Chete waita mwana mudiki, unotya Chamisa. But Chamisa akataura ka anosungwa, ndo nyaya dziri kunetsa idzi. Ngaite zvakaitawo kuMozambique uyazve. Unotaura muchivanhu medu mune chibhende. Chibhende chatoti chibhende chokuti ndinogona kuti ndizwa kuti kana ukaita inonzi incitement unosungwa. Indotibva ndataura vanhu vangu vanachizva kutoti chandataura the opposite is true. Ndikati musarova vanhu kuda kuti rovai vanhu. Ndo zvazvinoreva. Saka makoti emuZimbabwe haatongi achishandisa wedhi zvausina kutaura, vanoshandisa zvakataura. Ndiri kupanzwa ipapo, ndiri kupaona pakajeka. Amen. Kuland, do you have anything? All right, thank you so much, Mr. President, for your time. I think majekesa side renyu tatoona tobatsirikana munogona yenyu kubopa mokata toenda hedu pana next guest which is Baba Chinogurei. Munogona kubva mango unmute microphone yenyu. Zvakanaka. Chingobaya ikabhatani ikako kakane microphone akakaiswa kamutswe yako, mukangokabaya ikako aka munova matotanga kutotaura. Yes. Ndikaka chaiko chaiko.
machampion mazimbabwenzi inini ndoda kuti nditaure chokwadi atidi kuroimba takawiga mpini chokwadi chakanaka maprocedure ari kushandiswa paprogramu yatiri haana kunaka totally nekuti maprocedure ari kushandiswa maprocedure old history vana comrade Geza it's intelligent people but maprocedure vari kushandiswa ari kusara akaremera vana veZimbabwe ivo vari safe side vari paside so vari kushandisa force yekurwirwa nevana veZimbabwe nepovo ivo vachona bache zvavo havana zvavari kutaridza paground zviri serious kunze kungotaura 1 2 3 vari mubato mavo so nyaya iripo ndeyekuti varume vakasungwa ava vasungwa ava vaGeza kana vari serious chokwadi tine security yatinayo yakamira iri yevana veZimbabwe yakamira iri kudivira vaChiwenga navaGeza vari ndivo macommanders edu nawo kana iri hondo yanga ichifanira zvino mauto security yedu yanga ichifanira kuti iende kunorwira vanhu ivavo nokuti masi haichakwanisi kunorwira vanhu ivavo because masi haina pfuti masi haina panji vanosvikotarisana nevanhu vane pfuti saka vaGeza kana vane zvavakatigadzirira zvavakanga vachitaura kuti takagadzirira ndo pazvakuda kuchioni pakaipapa so vakasiya kana kuti vakaregedza zvakuda kuti vanhu vadzoke vanotarisa zvomusi wa13 ndiuya vanhu vakarwiswa vakakanganiswa hapana vanhu vakakwanisa kuvaprotecta hapana vanhu zvinodzosera demonstration yedu kumashure vaGeza ngavataridze umbimba ndimba hwavanga vachitaura ipapa navaChiwenga. Right, aya mashoko mahombe mashoko makukutu and we really appreciate a different opinion iri kubvawo kune munhu mukuru saka mati toita sei sevana veZimbabwe nhasi tinogona kunge takundikana tosvika here 2030 tinava Mnangagwa wei handingatsanangura varume chokwadi chakanaka maitiro ari kuitwa anorwadza vana veZimbabwe kwokupedzisira vachaguma vakushora vacomrade Geza vachaguma vachinhu chisina basa pamuono nepameso evana veZimbabwe kuti kuti zvinhu zvavo izvika ivo hondo iyi yakatangira mumba mavo yokunetsana izvi dai yanga yakatangira kuopposition kana kurimwe bato vanga vasingana kubuda zvavari kuita izvo vana comrade Chiwenga nana comrade Geza nemhaka yekuti hondo iyi iri mumba mavo muZANU-PF ivo ndo vakanzwa kurwadziwa vakuwana but ivo havasi kunzwira nyota munhu ari kuteerwa nevanhu munhu ari kukonzeresa kuti zvinhu zvimire zvese izvi kana kuti munhu ari kutambudza vana Mnangagwa kuti nyika itadze kutongeka ndine Chamisa haana kufara haana kusununguka mwoyo wake pane zvinhu zvakaitwa paelection saka Chamisa airwiswa navaChiwenga nana vaGeza nevamwe vese vachitsigira nekukambenera Mnangagwa vakarwisa Nelson Chamisa akashayiwa power wekuti atonge nyika ine ichi Nelson Chamisa akasvika kudyiwa kubiririrwa maelection vakaita makaunda asiri iwo nhasi uno ivo kana vachida kuti vadzoke kuwanhu vana comrade Geza nevamwe vese maleaders aya vari kuhwandireko Nelson Chamisa vari kumuzengerei vari kumuhwandirei because munhu uya ndiye munhu asina zvipomerwa asina chimwe chinhu ndiye akatariswa nevaZimbabwe not kuti ndomusapota but pafair ndiye munhu akatariswa nevana veZimbabwe saka chokwadi chiripo vaGeza ngavadzokere paground vakatadza nyaya pakutanga vaifanira kunge vachidzoka vachigara pasi navaChamisa vaChiwenga vanofanira kugara pasi navaChamisa but nenyaya yekuti varume vavatsoro yavo varita sokunge vanga vakatumana kurwira masimba kuti wabvutira nemasimba pachavo sebato saka havanei nemamwe mapato havanei nevamwe vanhu kana kuti naChamisa kuti ndoko akaitwa maelection kana kuti ine zvakaitika pamaelection kana kuti ine temo revolution ivo vari kumhasana nenyaya yekutonga saka kutonga kwakonzeresa kuti nyika itadze kuwirirana because kana vanhu vachimhanyisa masimba ekutonga vamwe vachiti katigadzise mutemo vamwe vachitaura zvemaelection demonstration yatinayo nhasi uno iyi haibudirira zvakanaka varume because kune vamwe vari kuchema kune vamwe vasina mufaro kushayiwa mufaro kwaChamisa kunoita kuti vana vabwayiwe mufaro saka ndo zviri kudzosera zvinhu kumashure varume havada kupinda paground kunobvisa Mnangagwa but vasina support vasina masi vari kusiya munhu ane masi vari kushandisa simba chacho
mazuva anaya havachazvitarisi izvozvo. Chokwadi chiripo vachiwenga vanga vari munhu anga achifanira kusapota Chamisa vari kusecurity, vageza vari kusecurity nekuti ndo vanhu vakabata security PF. Kana vakazvipira Chamisa unobudiswa munyika, budiswa munyika chikambenirwa nevanhu kwete kuti kukamira president kambena zvakaitika 2020 unobudiswa utaura background vanhu vakabatana navagezavo nanavachiwiravo. Chamisa uchinyatsotaura chaizvo zviri pamwoyo pake uchituma vana veZimbabwe. Zvinhu zvinofamba zvakanaka izvi, zvinofamba zvakanaka stereki zvisina kana ketekete. But vageza vakaita mhitsa kana monya risina support, hazvibudi. Vachiwenga vakaita mhitsa kana monya risina support, hazvibudi. Look, kana tikati ihondo yatatanga iri kungoda kuti masupporters avachamisa macivilian vana veground ndo vari kunotora chete. VeZanu PF mayuti akapedza kujiswa mnekini akajiswa mutuvira kudhara nana Tagwirera naSpanya. Hakuna munhu weZanu PF uri kusapota vachiwenga pari zvino, hakuna munhu weZanu PF uri kusapota vageza pari zvino izvi. Vanhu vese vakapedza kupuwa muchetura kwai kugumudzwa fembwa dzataigumudza dziya. Saka vanhu vasara paground vanhu vasina kukama neZanu PF ndo vanhu vari kusapota vageza navachiwenga. Saka vageza ngavachirespecta the leader anofanira kunge achisapotwa nevanhu vachona vachibatana naye, vari kumuratidza, vari kumupa code show off. Zviri kubatsirei kana vachipa Chamisa code show off? Vanhu masupporters kana kuti vana veZimbabwe vanozofungei, vanozoona sei? Nyaya yedu inongosvika pakudhakwa nenyaya yekuda chimonya kuda kutonga. Hakuna kwatiri kuenda, hakuna kwatiri kubva, because munhu ari kufanira kunge achipinda kuita ndiye sapanyanga ndiye munhu avari kudzvanyirira ivo vachida kuti vaite kaunda, vari ivo kuti vakakonzeresa hondo yapinza vanhu murodhi nhasi uno ishi. Saka ivo pachezvavanga vachifanira kumira vari masapota, vari security yemasi kana kuti yavachamisa pamwe chete vanhu veZimbabwe, vana comrade nevamwe zvazvo. Izvozvo ndo zvakonzeresa nyaya yese iyo ona ichiona kuti vari kurwiwa, but nhasi uno havasati vabuda mubato reZanu PF, vachiri mubato reZanu PF kureva kuti vada kuzobuda kana masi yarwira but maina futi vaitsvaga futi dzemasniper. Kana vane zvombo nepfuti, kana vane makembi mwana wasapota, ngavachienda vanomutsa chimurenga izvozvi kunana comrade Saruwaka, ndakuti Saruwaka, comrade Mapengo, ngavachienda vanokuza, because zvakonzeresa pamedia kuti tichitadza kuwirirana isusu vana baba Chino Gray, vana Traore, vana Saruwaka, Jerosto nevamwe vakasiyana-siyana, ndochatocha nevamwe vakasiyana-siyana ana pamusangini vana baba Chiwenga havasi kuita zvinhu zvinogutsa vanhu pamwoyo yavo. Saka vamwe taakutafurana manje, iwe uruku zvapamukana G40 neZanu PF yamanarwa kuti vapindire pakati pechinhi vana veZimbabwe. Saka iko zvino chitaakudhura musoro tega, vageza kana vane zvombo nepfuti navachiwenga ngavachipinda paground. Vana veZimbabwe havambofa vakaramba kujohwina army, kujohwina military, kujohwina security, but pari zvino izvi munhu avari kunzvenga ndiani chimuti. Right, comrade, tiri kupanzwa pamuri kutaura ipapapa and ese machena. Saka mati tosiya here vaMunangagwa vachisvika 2030 nekuda kwekuti vachamisa havana chavari kutaura? No, hatisi, no, vachamisa nhai baba, tinoda kudzokera ipapo. Hatisi kuti nyaya yavaMunangagwa varamba vachitonga, but nhai imi unoda kugara pasi umwe ndiani vachiwenga navachamisa, unofanira kugara pasi neumwe ndiani vageza nevachamisa. Okay, in terms of parties, vachamisa vakavhoterwa nevana veZimbabwe, vageza havana kuvhoterwa. Vachamisa it's a president wepolitical party, vaMunangagwa it's a president wepolitical party endi nyika yavakatora iyi. But vachiwenga inhengo yeZanu PF vane chigaro ikoko savice president akasarudzwa noti nenyika. Saka okay, vaMunangagwa vanokwanisa here kuti vagadzwe pasi naStalo Siziva kana kuti nana comrade Amos Chibaya. So nyaya iripo ndeyekuti vachamisa havana kuenda kutombonyarara, but zvavari kuitwa nezvavakaitwa pamaelection vari kuona kuti vanhu havada kuvashandisa, vanhu havada kuvaitisa. Chokwadi chiripo, kana imi matsika madziro muchiti chamisa hatimbofa takamuintroduce kana kumudhonza kana kumunyengerera, but still zvinhu zviri kutofaka Munangagwa atopinda 2035.
so nyaya iripo ndeyekuti hatigone kuti zvinhu zvife but isusu vana vezimbabwe ngatifose vagesa vagare pasina vachamisa tiri pakati pehondo kudai so uku hondo ichitsva uku tichita mademonstration yedu mangwana ngaiwe ndiyo ngoma vanhu ngavapinde muground so nyaya iripo ndeyekuti hatisi kusapota izvozvo but zvavari kuita zviri kukonzera kuti vachamisa vanyarari because ivo ndo vakakuwadza vachamisa ndo vakarwadzisa vachamisa saka ivo vakuti vachamisa vauye vachimhanya kuofisi yavageza vauye vachimhanya kuofisi yavachiwenga vauye vanotukwana natraore chaizvo vanofanira vachamisa nana mudzingwa pwere chaidzo dzisina kana chigaro mubato so vanenge vachitumwa nani saka vachamisa vangafara here nezvinhu izvozvo wangu vanhu vangati vachamisa vakanyarara vachamisa vakadini nhasi vanhu ndopavakuona vachamisa vane power but panguva yemaelection vanhu vakanga vachiona vachamisa vasina basa nguva yese vanhu vanga vachiona chamisa vasina basa but nhasi everybody ari kuchemana chamisa kuti chamisa ngaataure nhasi ndopavazoona kuti chamisa une simba nhasi saka chamisa kana une simba vana vezimbabwe ngavaudze vageza direct pamamidhia iko zvino izvi from now ngavaudze vageza vataure navachamisa now noti mangwana vachiwenga ngavataure navachamisa now noti mangwana kana chinhu chida kunzi chifambe chimacomrade now zvapera izvozvo vachamisa vanosecurity. Right, I think Comrade Nyatsimba Mutota vane contribution yavari kuda kuisa. Munokwanisa kumbotaurawo 2 minutes Comrade Nyatsimba Mutota tisati tadzokera kuna vachinogwirei. Ndinosapota zvotaurwa navachinogwira izvizvo kuti pagarwe pasina ndiye munhu ane chimuti chine uchi kana leta iziva vanhu vari kumhanya vese vanoti vachiwenga vanana vageza vanoda kumhanya vachindosvika vachihatura vatigara pamusoro panenge pachivaongorwa naChamisa ndiri nevana vageza navachiwenga aitoenda kushanda naChamisa ari pamusoro pavo. Chamisa angazombovarasi nokuti hondo yavari kutorwa izvozvi vachirwa nevanhu vezviganhandava ihondo huru. Chamisa anogona kutoshanda navo samavice president vanhu vachingorya zvakanakana kuti vodzingwa uku vobva vadzingwa zvachose voenda kundoita street kid vasava zvokudya ndo contribution yangu. Yes, inini ndiri kuti vachamisa vane simba rekuti vataure but now munoziva kuti vachamisa iko zvino izvi one havana security yenyika but it's a leader, it's a president. Vachamisa havana security yenyika vachiwenga vane security yenyika vachamisa vakawana security kana vakachengetedzwa. Imi munoziva vachamisa vakataura neamerica nhasi uno kana nebritain nhasi uno vana Trump vaivai munoziva kuti vanonunura vana vezimbabwe main powers ayo tisingatarisi vana China masawira ezanwe even vana venyika dziri kueurope. Chamisa maimanje akabuda munyika akatendera akanopemha izvozvi vanhu vachirwisana zvavari kuita izvi. Chamisa akabuda akatsigirwa navageza nana vachiwenga vachitsigira sageneral saformer general. Munozviziva here kuti Zimbabwe inonaka ne2 days but vanhu ava vari kudzvinyirira wiki ivo havana masimba. Chiri kudiwa maimanje kuti Mnangagwa abve ihondo not demonstration ndeyekuamba hondo hatirambidzi. Demonstration ndeyekuamba hondo ndeyekukonzeresa hondo. Demonstration mavambo kuseri kwedemonstration kune civil war after civil war yatova hondo. Saka vana Mnangagwa vakagadzirira kudhara vakachengeteka kudhara vari aredi kudhara pane zvehondo. Isusu vana comrade Geza vari kupinza nomuroti havasi kubudira nyika pachena kuti zvakamira sei vana comrade Chiwenga. So isu tiri musaga sekiti povho yese tiri kupinda murodhi hatomboziva kuti kune nhamba yemauto yakadini kune zvombo zvakadini takagadzira zvakadini nesekiti yakadini hapana kana chatiri kumboziva kunyeberana kwegaka pamidia. So panga pachitodi kuti macommanders aimi munguva yehondo vanhu vaienda kunotsvaka zvombo kuna Russia China vanhu but vanhu vachitrena kumozambique uku vanhu vari muhondo vari mukati menyika vachivhara matipi vachifusira matipi. Chokwadi chiripo ndechekuti vachiweza nacho vaifana kuti nguva ine vachipata chokutaura nenyika dzekumusoro uku pachiwani pasecurity yekuchengetedza nyika yekuchengetedza vanhu kana yahondo vanhu vopinda paroti vasungwa vanogona kutochiberera majikiseni kana vageza vakaramba vakanyara kuda kuti vageza navachichengetesa nyika nepamusaka pekuda power. Right, aiwa, thank you very much baba. Mataura mashoko akachenjera, mashoko akanaka, mashoko anosvika kuvana veZimbabwe. Handizive Kuland, do you have anything to add? Because tulangoti ma interviews edangoti ga aende straight to the point.
Alright, vasati vabva unogona kuvapa chimuti vasesekedze bizijana, because I just want to add someone utobva vangowonesana pane nyaya yaadvocate yezvochamisa, because ndatimbobvunza kubvunzo yakawanda about advocate yezvochamisa, but that time ndatotaura ndikati baba chinogurei vanga vachimbori offline, vanga vasati vakuwanika online. So I think chimbovhotera chimbovapa kuflow vambopedzisa ndichitoedza munhu wacho izvi. So I think just 1 minute tobva zopeta chirongwa after vapindura napindura. Right, baba Chinogwirei, thank you very much for your contribution. Pane mashoko ari kutenderera musocial media ekuti hanzi Chamisa akapiwa mari nezano PF ndosaka akanyarara. Amenoti munomaono sei semunhu mukuru, sekuono kwa munoita maonero enyu needu akasiyana? Inini ndichitarisa, it's a lie. It's a tactical politics, ndo politics dzacho ndo kunonzi kudzikisirana nekuatakana nekurwisana. Kana maV11 emunhu akabudisa achipa Chamisa mari wacho aripo, vari kutaura vari kudikisa maV11 pachena kuti akapuwa mari dheti wakati naningi. Then zvabva ipapo kana pane maaudio in another option or another information iri kudikiswa background. Zvakangofanana nekutaura kuya kunoitwa kuya kokuti vachiwenga vazodai kana kuti munogaba vazodai kana kuti zvazodai kana kuti vageza vazopuwa mari, vakanga vakunzi vazopuwa mari vageza manje apa vakamboti zii paya. So vachamisa avagone kuti vauya paground nokuti Traore ataura, nokuti nyoka yemabhuna ataura, kana kuti baba Chinogwirei vataura, kana kuti Saruwaka ataura. Vachamisa igomo guru, avagone kuti kusoswa nevana vadiki kuti zvakafanana kuti madhara akagara mwana mukotora chimuti ososwa mutrauzire murume mukuru kudai. So hazviitwe maizvozvo. Vachamisa vakambotsikwa nani kuti muzive kuti Vachamisa varamba kana kuti Vachamisa vakapuwa mari? Pane here half of a leader yakafanana navachiwenga kana vageza vakambogara pasi navachamisa vakati ndaramba. Yeah, the last time I remember Vachamisa vakataura kuti I'm open for any discussion inoita kuti nyika iende kumberi. Saka Vachamisa havana kuramba, Vachamisa vadi everything, but chiri kunetsa varume ava ndiri kurangarira ndimwe audio ichitaura kuti pamaelection vanhu veZANU-PF sana vana Comrade Chiwenga vakanga vakati vacharwira vanhu nemamwe majenera nevamwe vanhu vachitaurira Chamisa kuti aiwa don't worry, vakazorova kaunda ana Mnangagwa nechidhiri chakazorongwa chana Shabangu chachi chokuti akapinda achinzi General Secretary akatsemura bato. But nhasi uno Chamisa pane imwe hunga yandironzwa waibvunza kuti imi makandirasisa kaimimi. Nhasi uno maakuti imimi tichipinda paground kuti tishande pamwe chete zvisina kunyorerana pasi, zvisina kusainirana, zvisina vana mutongi gawa vedzimwe nyika kuitira mangwana tega chibhuku muromo. Mangwana munonditsitsirira because mune masimba vamwe vangu ende magara muri vanhu vechisimba, magara mune zvombo mune handikukundei. Chamisa ari kuti kana vanhu vaida kutiwirirane ngatiisei maagreement anozvinyorwa nezvinyorerana pasi, toshanda tichiziva kuti taakita chinhu chimwe chete, hakuna unazobukira mumwe mangwana. Ivo vari kunzvenga vana Gitsava havasina kuenda kunosanganana pasi navachamisa vana Chiwenga kana kuti vapasi vakurukure navachamisa ainirana zvine imimi ngana kubakwa mana tikaenda kubatese tisina kusainirana ko mukandiranda mukandibatira futi takuta zvinhu ndinozviziva sei, ndinozoita simba ripi? So nyaya iko ndeyekuti Vachamisa isina wrong, Vachamisa havachikuramba, but varume ava ndo vakaoma musoro vanana Geza nana Chiwenga ndo vada kugadzira chinhu chavo zvoda na Traore zviya. Saka vari kuhwanda, but dambudziko raitika manje pakuhwanda kwavari kuitwa varwiswa nematimu maviri, opposition havasi kuwira nayo uku G40 ida kuwashandisawo futi vana Chiwenga nana Geza ida kuwaita kaundawo futi. Saka G40 yakurwisanisa vana Chiwenga nana Mnangagwa, G40 ida kushatisa sara na Mnangagwa inoshatisa sara na Chiwenga nana Geza. Saka muri kuona Jonathan Moyo ari kubatsira na information yemazani Mnangagwa. G40 dangeri iri kuzembera kuna Chiwenga kutenga kuna Chamisa wenda sokungana vana kasukura vari pamwe chete na Chamisa, but varume ava inyoka dziri kumira muvha madzokero munyika. Saka vanhu vari kunyudza Geza na Chiwenga G40 munhu avari kunzvenga ndiye munhu ari kuwasapota, ndiye munhu ane masi paground. Saka ivo vari kurasika demonstration vanenge vatokonzesa kukwara nekusvunisa vanhu veZimbabwe instead yekuti vaite information iri fast kuti tigone kusunungura vanhu. Apa panga vaida kutonosunungurwa nepfuti apa, noti nemuromo nemaloya apa. Maloya hapa kwani baba ZANU munoiziva, paroda pfuti apa kuti vana Sarwa vana Mapango vabudiswe apa. Kana vageza vasina chavanga vainacho kutaura kuti vageza vanga vashandisa vana veZimbabwe, vakwazisa vana veZimbabwe 2 times. But kana vari serious kwasungwa vana Mapango Mapengo ngakuende military.
The only contribution that I can give there, I don't know, but yeah, this could interrupt here. Do they can sing around interrupt? No, you can Ah, go no, ahead. if I any contribution in the Utopata or not to Chinwani ndechekuti chinogona kuitwa inonzi nipping the bud tinogurwa tichiri jeza hatisati takora kutanga vanhu vachitaura zveputiputi izvi ngatisazvitaura zveputiputi isu toda peaceful ngatingaita zvinhu zvedu peacefully zveputiputi izvi zvinozonzi matawa marebels and munoda kuita incitement ndo maitiro avo chaiwo ngavachengete mashoko avo ava haana kunyatsonaka kupinda papublic ngaagare mudundundu ravo haatenderwi tinoona kudhuka munhu zviri clean zvisina puti asi ndoda kukubvunzai comrade wabva kutaura imi kufunga kwenyu imimi muri kufunga kwenyu wamunangagwa vanobva zviri clean here imimi muri kutaura nemwoyo wese here comrade kuti munangagwa uchabva nekushanda zimbabwe wakazara mutaundi kana kuzara murodi ndo uchabvisa munangagwa here ndambokutaurira izviya kuti shona yakasiyana nechirungu pakuti shona ine mutauro uri rich ndomwe mandiwa zvandataura izvo ndabata aiwa ndabata ndazvizwa now ngatichi asi information iyo ikatungamiriri kana vainzwa tichitaura pamhepo so kana ivo vainzwa vanofanira kutibika rinoibva vanofanira kutaura mashoko isusu paground hande ine freedom nefree demonstration hande ine kudemonstrata even mangwana kana kuswera mangwana usiku huno vanhu havafaniri kubiswa murodi usiku huno vakomana navasikana vanofanira kurara vari busy hachifaniri kufanira kuti up to late mangwana kusvika mangwana tokanini handibvi why ndichidaro kune maadvantage emasikati kune maadvantages eusiku panhau yedemonstration iyi nekuti vanhu usiku vanogona kutokwanisa kuzara than masikati kana kuti masikati vanhu vanogona kuzara than usiku saka isusu ngatikurudzirei ngatikambenei kuti vanhu vese vana vezimbabwe ngavabude mudzimba usiku huno varare vachitenderera harare yose kusvika kunochena mangwana vanhu vakazara muharare supported Right, ndikusapotana na comrade Nyatsimba Mutota. Marecordings aya akazobuda anogona kuzopinza isusu futi pamatambudziko kuti tiri kuincita ende tiri kupromota or tiri kuchadywa netreasonous anzi netreason toda kubvisa hurumende nechisimba saka it's just a discussion and tiri kungoonesana kuti zvakamira sei saka muri kuwirirana here kuti vana voramba vari mumugwagwa vasabve mumugwagwa mangwana ngoma ndiyo Nyatsimba Mutota yes inini baba Chinogure ndiri kuwirirana nazvo nemhaka yekuti waitadaro toda kumbopa mukana vageza tichimbopa mukana vachiwenga tichipa mukana vachamisa isusu wana tichitumwa paground tichienderera mberi nechimurenga chedu uyezve tichiona kuti mangwana apa risafuro achaitwa ndapi panokonkludwa iyo nhingi uye 2030 yacho ichaitwa here kana ikanga yangoitwa chete okwidza giya yes ndo chinhu chega chinenge chasara ichocho I think handizive Kolendi uchiri nezvimwe here zvekutaura apa ndisandabvunza ngokupedzisira handisina zvekutaura munogona kuita munogona kungopedzisa zvamunoda kutaura corporate 0.5 tabvara chirongwa chacho alright mubvunzo uyu ndiri kukanda kuna Vachinogwirei napresident Nyatsimba Mutota kuti vana mangwana zvikanzi resolution number 1 2030 yapasa masoja arimo mumugwagwa mapurisa arimo mumugwagwa zvakutoreva here kuti taakutongotongwa nechibhakera chesimbi taakutongoenda kumunhu mutapa kingdom taakutongoenda kunonzi kuchi ku2035 munangagwa ndiye anenge akutonga nemhuri yake as a king uyezve vaNelson Chamisa as a leader ane moyo pavanhu ane chido pavanhu ane anzi mutungamiriri wekereke anoshandiswa naMwari havanawo here chavanokwanisa kuti vataurewo nevakomana ava as a way yekuti vari kufilawo something for the people mubvunzo iyi totanga nababa Chinogwirei tohatazopa Nyatsimba Mutota tozva tavhara zvedu ndinokutendai mashoko amataura akanaka chaizvo chiri kunetsa baba vachamisa
kuti vataure masimba aya akagara agadzirwa naivo vana Comrade Chiwenga ava ndo vakagara vadzvanyirira Chamisa kubva vachiri pamwe chete navaMnangagwa. Saka manje vaChamisa vakangotaura vanotongwa futi netrizim yamataura iya. Saka chiripo ndechekuti icho ini ndinongoisa mashoko kuna vaChamisa kuti Comrade Chamisa dai vanga vari vamwe, even vana Joshua vaishandiswa vanhu naMwari asi vaiva vatungamiriri vehondo. VaChamisa vanofana kurwira hondo yevana veZimbabwe. Ini ndaifunza kuti VaChamisa ngavave nedzimwe nzira dzavangagona kutora semunhu mukuru, semunhu akadzidza, semunhu akasarudzwa nevana veZimbabwe kuti vagone kubatsira nyika iri kuchema navo. Ivo vakaramba vakanyarara vakuita sokuti varamwa nyika, varamwa vana veZimbabwe, ende vabva varamba vaita sokuti chinhu ichi make sure kuti ndechenyika VaChamisa, hachisi chefamily yavo kana kuti chebato chete chete. Chinhu ichi ndechenyika, iwo munhu webato, munhu wenyika. Saka VaChamisa ngavachishanda as a leader wenyika, leader wevanhu, munhu ari kuteerwa navanhu, ngavachiradza pawo pavari matrue colors avo, nokuti zvese zviri kurongwa neZANU-PF chinogona kufoira, but ivo semutungamiriri, nokuti hakuna pavachazoita maelection vakatonga nyika ino VaChamisa vakahwina. Yes, wrong 2030 yabudirira muZimbabwe mucharamba muine utongo dictatorship. Saka taakuda kuti tichinzwa ivo VaChamisa kuti vari papi kana vanzwa information iyoyi. Chamisa vanetse tichavanyorera, totaura navo tonzwa kuti vari papi, tovatumira maaudios aya vanomanzwa ende maplatforms edu vanomateerera, vachazvinzwa ende muchazongoona vakuresponda vachinyora paTwitter pavo moza kuti shoko raita sei rasvika. Comrade Nyatsimba Mutota, over to you. Right. Chamisa knows me. Anondiziva. Mukamubvunza kuti pane munhu aigara padiza. Aigara padiza, headmaster ainzi Diza. Iye achipinda chikoro kwagutu kuAlight. Ndini. Saka Chamisa akaramba akanyarara panyaya iyi. Vanhu vakatanga kuya namanarratives akafanana nokuti vanoti wakapuwa mari. Hazvizorambiki, unokuvadzwa reputation yake. Hava kutombonyarara chero zvodii, unobva kutotongotaura point yake inongova clean kuti mberi nokuita mademo edu 1 number 2. Kana tida mademo masoja iwo sezvaaita zvokuprovoka vanhu vasina kuvaprovoka, zvinoteerwa to attack them. I'm telling you, in self-defense. It's a lawful kuti munhu anenge oda kundiharasa ndisazvandaresa ndimurwise, it's allowed. Saka kuti vanhu ava vakaramba vachida kutinyang'anyura vachiti dai, ini ndovaudza kuti tichadzokera kwavari senguruve yadzinganiswa nembwa ikaiswa mukona, todzoka ichibvarura. Ndozvandichazoita. Ndatenda. Ya, zvikuoneka kuti takabvisa bhobho tichisa bhobho jandira kunetsa kubvisa. But Comrade Nyatsimba Mutota, before we let you go, is this not the right time to use that 300 billion you were talking about? Yes, this is the right time. Vakaramba havana kunatsa kusapota because his sponsor is there, he's standing there and he was waiting for zvatakatataura maconditions aya which were not fulfilled. Ameno baba vachinogurei munotiwa kudii 0.5 ameno hanzi vanhu vakaramba kusaina maconditions e300 billion to 20 billion. It was 20 billion, yeah. In maconditions acho akandijamba, saka tinogona kuzokurukura kuseri so that information aiende papublic and then tozongozisa vanhu, because right now mukoma Jeff Judah vari kutodedza vanhu kuti vari kuda kutrena basa rechiuto kuti vazoita zvavanoita, havana kutaura kuti chii. Saka tinogona kuti tibatane pamwe chete, toita sei toronga tichionesana kuseri uko tichizongopa vanhu information kana taita sei tapedza, because vanhu vatiri kushanda navo ava vanhu vakaoma. Ameno ndo maonero angu yayo. Ndinoda kuti mupe caution Jeff Judah wedu kuti kana achiti unotrena basa rechiuto haritenderwi izvozvo munyika inonzi Zimbabwe. Ngaashandise mutauro mumwe wakafuma, haikona zvaanoda kutaura izvi, zvinomupinza muchoto. Ndoda kuti mungotaura naJeff Judah kuti iye pachake kana aida kushanda nevana veZimbabwe aratidze paari truly, because maitiro ari kuita Jeff Judah uri kuti kubata sokunge vana Gwasera, sokunge vana kuita mudistance, asi anenge achida kushanda nevanhu
aida kuchigadzirira ushe hwake kana kuti woo yake yaasingagoni kuzobudisa futi woo yachona. Zvinhu zvaJeff Judah zvakanaka, igamba rakasimba riya, igamba rakakwana riya Jeff Judah, but zvinhu zvake manje maitiro anozozviita ngaadzwe kuvanhu ashande nevanhu. Tinomutsira, tinomusapota, but netine woo yaari kushandisa nayo, yaari kuita nayo. This is the way to go. Hello? Right, yeah, tiri kupanzwa ipapo, tiri kupanzwa. Aiwa, thank you very much gentlemen. Tinokurukura muzvirongwa zvinoteera. Okay, thank you. Tinokutendai. Hamunogona kukata zvenyu. Okay.